Lulu Muteke is literally tired, guys. Zviri kutongooneka nekamugariro kacho mundege. Dei Sewicknell vachingomusiyawo amboitawo mahousewife duties kwete kuswera angori mundege sika. She looks so tired. Happiness yacho handichaioniba. Ndizvo here. Muri yeZimbabwe kusangana zvakare panonzi pano patinokupai ma-updates edzese dziri kupisa pasocial media. Kana iri first time yenyu kuvawo pano, ndapota bayai apo pakanzi subscribe mobva malaikawo nekusheyawo vhidhiyo rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure. Hello Friday, hello Friday, hello Friday, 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 hello Friday, hello, hello Friday, hello Friday, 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 hello Friday, hello. So social media yachema ichinzwira Lulu tsitsi kuti the girl she needs a break vedwe. Hanzi Lulu haatozvide zvemundege nekamera izvi, asi semunhu akavinga cash otongoshinga angadii zvake. Sonya akazviramba zvekuimbiswa Hello Friday izvi, ndosaka akatsamaya. Vana madzibaba avo vatonzi tarisai kukamera uko muimbe apa vanenge vachida kudya zvinhu zvacho soka. Lulu ari kutosvotwa nazvo asi angadii hake sezvo ari pabasa. Asi mubvunzo wangu uri pakuti vanenge vachimboendepiko nguva dzose vari mundege vachingochinjanisa maflights nemapostori iwawa. Havasi vanenge vachitoita madhiri egoridhe here, chigold mafia ichi.